Zita rangu ndoitwa Maronga Nyangela. Ndakazvarwa kuMbare kuNational, Mbare National. Ndakaenda kuchikoro kunharira primary school. Ndoko ndakatanga kutambira bhora kunharira primary school nana ndikatsvere ainzi madhobha. Ndoko ndakatangira kutamba bhora. Ndiri ikoko ndakazongotadza kubudirira kuenda pamberi nechikoro nevabereki kuti vaishaya mari kuti ndiendere mberi nechikoro. Saka ipapo ndipo pandakatanga kuenda kutambira kunumber 5 yainzi Sadafa Premier League. Mabhora ainakidza chaizvo, makore acho magiraundi edu achiri kugadzirwa zvakanaka, especially tikaenda kuMbare ndorwadziwa nekuona magiraundi akafanana naStodart. Mbare number 5 ariwo akabuda mastars akawandisa siri enhabvu. Ndonzwa kurwadziwa neizvozvi. Ndadaro ndabva ikoko ndakazosangana namukomana ainzi Boniface Makuruso aitambira Black Aces, ichiri kunzi Black Aces Football Club. Andiona ndichitamba kuSadafa yainzi Sadafa Neshamwari League. Akandiencouragea kuti no, yaumbotraya kuBlack Aces uku, unoku uri kutambise chinguva yako. Saka ndadaro ndakabva ndangoenda kuAces kuya kunotraya. Ndaona zvichiita sei zvichiita, ndatobudirira ipapo. Ranga riri gore ra 1983 1982 ndichitamba kuSadafa ikoko. Ndaitambira imwe timu yainzi, ndaitambira matimu airi because kudhara waigona kutambira matimu 3 pasuku. Wabva uko woenda uko, wabva uko waenda uko. Time yacho ndaitambira timu yainzi Scrinton, ndaitambira kuDivision 2. Ndaitamba nana Garikai Zuze, nana Keni Kanyoza, nana Joseph, the late Joseph Mchineribe, the late Keni Kanyoza. Ani vakawanda wanda, vamwe vacho vakatisiya, late vakawanda vacho. Tadaro ndichitambira ikoko ndopandakazosangana naBoni Makuruso akanditi no, uya kumatrials kuAces. Aces ndakaenda kumatrials Black Aces nana Moses Chunga, takaenda tese naMoses matrials Black Aces kuZimbabwe grounds. But ipapa ndiri about 7 takachuzwa tiri vatatu. Bambo ipapo havana Moses Chunga haana kuchuzwa, handisoti zvakanga zvafamba sei kuti asachuzwa. Taifanira kunge tiri tese Black Aces, but zvakazongoenda nepamwe haana kuzosarudzwa. Ndobva azvisaida kuenda kuDynamos. Ndobva ndasara kuBlack Aces nana Brenham Siska, Sunday Masauso, Boni Makuruso, Peter Manyara ndiye anga ari captain that time, but anga ari elder. Achford Chimutanda anga ariko kuBlack Aces ikoko. Ndipo ndakatanga first season, pandakatanga kutamba muPremier League. Ndakaita second top goal scorer from Shepmintao. Shepmintao akaita top goal scorer, ini ndipo ndaita number 3. Ndichaziva kuti akaita number 2 ndiyani. Ipapo ndipo zvakatangira zvinhu zvacho zvese. Handina kuzodzokera chimushure. Tadaro tiri kuBlack Aces ikoko ndakadedzwa Peter Nyama ndipo anga ari national team coach wema-under 20. Ndipo akatidedza kuma-under 20 tandina naMadinda Ndlovu, Boy Ndlovu, Felix Mtutu, Joseph Machingura nevamwe vakawanda tichitamba kuma-under 20. Under 20 iyoyo yaidadisa timu iyoyo, ngoti time yacho kwangu kune vanhu vanga vakawanda vaigona bhora.
asingava bhora rataitamba taitambira tasingatambire zvemari fanira zvamazuva ano taitambira kungoremekedzwa nevanhu ungaonekwa murodhi uchifamba unzi ndenhengiwe womhoresana nawo ipapo pamaanda 20 ipapo takakwanisa kutambana nakalusha bwanya yanga iri anda 20 yetu yese yekuzo timu yezambia yekuparara kugaboni ndomanga ari ndovataitamba nawo vairi zambia maanda 20 tadaro ipapo apa tabva tapinda mufainari tinapita nyama takatora kapu yo under 20 tiri murufaro achaziva kuti gore ripi saka bhora unoona kwarinotangira rinotangira pasi richisvika kumusoro tiri kublackesses kudaro ipapo ndipo pandakazopita nyama anga aina ashton nyasika ndiye anga ari assistant coach wapeter nyama ashton ndobva andionawo apa andinyengetedza zvikanzi no ndida kuti uye kuzotambira kuvanhu unoda here ndikati ndinoda semunhu anga asina kunyatsoito zvakanaka kueducation ndikati ndinoda ndobva ndaenda kublack rhinos football club 1984 kunana sticks mtizwa stanley sinyo ndundunu hamid dana gift makoni william chikauru nevamwe vakajafet muparutsa love mochikuna nevakawanda siri 1984 iyo takakwanisa kutora league tabva kupromotwa from division 1 kusvika mupremier league takatora double takatora zifa cup neleague gore racho takarepresenta nyika kuenda kunotamba club champions of champions tichitambana US gore yekusenegal kwaine munhu ainzi Ginland Bokandi kana makambomunzwa mbiri yake murume anga akareba zvekuti bhora rainakidza nguva yacho iyoyo bhora rainakidza kuona nekuti kwangu sina mari vanhu tainakidzwa nekutamba nekunakidzwa kutamba chete bhora pasina mari fanga mazuva anaya chimwe chakunyanya kutikwadza mazuva ano ndechekuti vanhu vamazuva ano havasina passion yebhora bhora zvinonzi of course zvinonzi tanga wazvida iwewe wozoda bhora ndokuti zvienderere mberi zita rekuti bhomba izita remadunhurirwa randakazongonzwawo inini ndakutaurwa ndakudedzwa nevanhu kunzi bhomba ndobva ndacheuka ari kunzi bhomba ndiani nevanhu musiti ndobva ndaona ngo vanhu vakunditi aiwa iwo ndiwo unonzi bhomba ati ini handizvizivi ikanzi aiwa tinonzwa Evans Mambara achide hausiri unonzi Maronga Nyangela here ndikati ndinonzi Maronga Nyangela zvikanzi unonzi Maronga Nyangela ti bhomba ndo zita remadunhurirwa rawakatumidzirwa naEvans Mambara zita iroro rakauya pamusaka pekubhomba pandaita nemusoro nemakumbo zvese ndaigoisa musoro nemakumbo Evans Mambara akangoona kuti kumudedza kuti bhomba ndo chaichaya because musoro ndaigoisa nemusoro raita fanga bhora rarohwa nemakumbo kuzotiwo nemakumbo ndaigoisa nemakumbo ese left neright ndaigoisa 30 mita 20 mita 18 meters ndo mabhora andaigoisa ndosaka zita randakazodedzwa kunzi bhomba Maronga Nyangela ipapo ndakabva ndaito top goal scorer katatu imwe shield yacho yanga iri yeConte akabva atozondipa murungu wacho weConte akati no
tichitora hako shield nekuti wanyanya kuita sei kugoisa magobhora akawanda, because pandakaita togospel ndakaita kekutanga if I can remember ndakaita 29 goals, kechipiri ndobva ndaita 26 goals, kechitatu ndobva ndazoita tie naadam ndlovu. Ipapo takaita 21 goals naadam patakaita tie, patakaita matop goal scorer tiri tese. Madefenders, pamadefenders handaitya nguva dzacho idzodzo idzi. Vaita Ephraim Chawanda ainzi Rock of the Gibraltar aitambira Zimbabwe Sevens, naFrancis Shonai aitambira Dynamos, neshamwari yangu yandai shamwari dzangu tiri kumahanda 20 ainzi Felix Mtutu. I don't know kuti achiripo here kana kuti ari late. Aitambira timu yainzi Olympics yekubhulawayo. Ava ndo vanhu vaindishungurudza paupenyu hwangu hwebhora. Kumagoalkeepers ainyanya kundinetsa stereki anga iri shamwari yangu Brenda Msiska. Anga asingadiwe zvekugoiswa neni, handizoti zvaimbofamba sei, asi tandabva tese kubrekesi kuti ndimugoese Brena. Ndakatozomugoesa zvichikiribidi nerimwe gore tichitamba murufaro stadium. Ndobva ndakabva ndazovhura floodgate kuramba ndichingomumwisa chete, but makore ese aya ndasingakwanisi kumugoesa. Panonzi paBudiro 2 secondary school ndopandinoitira kaakadhemi kangu nevana. Ndakatanga kaakadhemi pandakangoregedza kutamba bhora kuBlack Rhinos, ndane almost kuma 10 to 12 years ndiri panapa tichiita zvemajuniors. Majuniors handina sponsor anondisponsa, but kungoti inini ndine passion yekuda yevana, yekuti vana vedu vasapinde mumastreet nekuita zvemadrugs. Chishuviro changu chandinacho ndiri muHarare Province Junior Football League. Tinotamba matimu akafanana nana Black Rhinos Football Club, Harare City, ndo league yatiriyo. Saka chishuviro changu chandinacho ndingotoda ndikangowanawo vanokwanisawo kundipota vachindibatsirawo kusimudzira kaakadhemi kangu kandinako kanonzi Budiro Academy. Ndeke kanosapotwa nemaparents muno mubudiriro nevekumufakose vari padhuze. Saka chishuviro changu ndechekuti dai ndangowanawo kasponsorship kanongoyo munhu achindibatsirawo nenyaya yemabhora, uniform neground. Ground panapa tiri pachikoro panapa takatopiwawo mvura naiti kuti pote tichishandisa panapa, nekuti pane vanhu vanodzidza panapa paBudiro school vari mukaakadhemi iko kukedi kaka. Saka tiringotarisira kuti nezvakaitwa naheadmaster kuti pape kutisemera panapa zvichaenderera mberi, kuti tiwane futi mukana wekugadzirwa ground redu zvakanaka naka.